vadikani yakati yaparidzwa naMwari yakazogadzira doctrine rinonzi iro generational case. Zvichida wakarinzwa richitaurwa hauna kuziva kuti chii chairehwa. Izwi rekuti generational case rinotaura mwana ari kupinda mumatambudziko nekuda kwezvakaitwa nevakamutangira. Saka vakomana vesadza vakaitora vhesi iyoyi vakati Afrika uri rombe, madzibaba ako haana kuita zvakanaka. Ini ndine anointing yekubreaka generational case. Hamuna kumboinzwa here maridzo iyoyo yevakasimuka vachiti tine anointing yekubreaka generational case. Ukauya ukasidha panapa, urombe hwababa vako hauchabata pauri. Ndakanzwa rimwe rombe richitaura richiti izvezvi kanoda kuona kuti uchabudirira here hazvinetse, ingotarisa baba vakakuzvara nababa wavo. Vako baba havana kugona kutenga bhasikoro, unofunga kuti ungatenge motikari iwewe. Hazvisi zvinhu zvinongori physical, zviri spiritual, zvine mweya mukati. Kana wakuda kutoti uite zvisina kuitwa nevakakutangira, wakutodawo futi kupa mapiro asina kuitwa nevakakutangira. Rimwe rikatotaura richiti kana wakaroyiwa kuti uite rombe, pamwe akakuroya akaendesa mombe 3 kuna tsikamutanda kuti ushawe mari, uite rovha urege kuve munhu kwaye sezvawakaita izvo uchingodzungaira. Ndopatiri kutaura panapa kuti uya nemari tikukomborere tibreake kesi iyoyo. Ndopaunoende $5 iwe wakaroyiwa nemombe 3, unofunga kuti urombe ihwohwo unopera. Kana wakuda kupa uchida kubreaka generational case, unofana kutanga wainvestigate kuti wakaroyiwa nechii, unobhita chawakaroyiwa nacho. Anditi makainzwa vhangeri iyoyo? Vhangeri iyoyo ndeyechokwadi here vadikani? Haisi yechokwadi vhangeri iyoyo. Nekuti ari kutaura kuti uya nemari tibreake generational case, ari kuti unoziva here kuti wakaroyiwa nei. Saka ndinotanga ndaziva kuti akandiroya akaendesa chii ndisati ndagona kukupai, nekuti handigoni kubhita chakaendeswa kun'anga ndisingazive kuti chii. Ko kana akandiroya akaenda nezai kun'anga ndo rakandiroya, saka imi ndokupaiwo mavirika zvatovharana. Handofanira kungobhita level yeakandiroya. Ko 20 yamuri kuda ndeyei? Now generational case yakasunga vanhu. Ndichitotaura kudai ndinoinzwa kuti munyika yemweya yakabata vanhu. Haina kubata vanhu iyo. Now generational case chakabata vanhu ivhangeri yenhema pamusoro pemagenerational case. Ndamunhu wese akaudzwa kunzi zvakaitika kuna baba vako zvichakudzokorodza kana ukasasidha. Ini ndini ndine simba iroro rekukwachura zvakaitika kudzinza kwako. Saka kumaprofita enhema inenge ichinzi generational case, kumasowe inenge ichinzi chii, madzudzo nerushavashava. Kun'anga inenge ichinzi ndechemadzinza une rushambwa, une munyama wakabva kudzinza. Mweya umwe chete chiri kungochinja bedzi, isoftware iri kuupgradewa. N'anga dzakati ayewa une munyama une rushambwa. Ndokubva vanhu vati zvokuenda kun'anga zvaakusemesa, n'anga dzinozokupfira mate kumeso. Chiregai titange masowe. Ndobva n'anga dzabvisa mazango, ndobva dzapfeka gemenzi rewhite, ndobva dzachinja language. Hadzichati munyama nerushambwa, dzakuti madzudzo nerushavashava. Ndobva zvekupfeka gemenzi rewhite zvasakara, vanhu vakuti zvinenge zvisina musoro. Ndobva dzabvisa magemenzi white, padzakupfeka masuta anopenya, padzakutaura chirungu. In'anga dzekudhara, padzakuti generational case. Generational case. Iwe unofunga kuti chinhu chinowani. Izvo in'anga yakaupgrade software. Kwatsika mutanda inzi rujambwa, kumasowe madzudzu nerushavashava. Kwati Joshua ya generational case. In'anga yakangochinja bedzi ataya, tsikamutanda iriti zango. Prophet vakuti wristband chete unge chinhu chinyowani.
Gaurani aikati kabhodhoro kemafuta emudiwa diwa. Magaya ari kuita anointing oil. Zvinongotaurwa nechirungu zotoita kunge zvinyowani. Ibobvunza maprofita enyaya kuti wristband harina zita reshona here. Avambobva vakakutaurira bozi zita rewristband reshona izango. Saka vanozoti vakakudza reshona unobva wazonyumwa. Saka washona mbavha inoti ndiri mudhila kukavha kavha. Hapana tiri kumbodhiliwa ibavha iyi. Mutari basari kuti uri mudhila here. Saka nhasi ndinoda kuti nditsike syllabus yangu zvakanaka. Ndinoda kuti ndimbokupa imwe vhesi isina kumbobvira yakavhurwa naMakandiwa kubva achizvarwa. Vhesi iyoyo yakangovhurwa ka, hakuna anotengeserwa wristband. Vhesi iyoyo yakangovhurwa chete, hakuna anotengeserwa wristband. Ndati vhesi iyoyo yakangoita sei? Ini ndoivhurisa because handitengese wristband. Ndopa vanhu vhangeri yaJesu pachena sezvawaita panapa. Right? Inonzi Ezekiel chapter 13. Kana ukanzoridofu sei pakubata mavhesi iyoyo haufaniri kuirasa. Chigwagwagwa chivhesi icho chichi. Saka tichangotanga taverenga mavhesi 4, verse 1 to 4, tobva taenda kuvhesi 18. Asi ndichada kuti muzoverenga rechirungu kana mapedza kuverenga vhesi reshona. Munozotangira inyu pavhesi 18 kana maakuverenga rechirungu kuti tinyatsonzwisisa. Word rekuti wristband, it's a contemporary English word. Kureva kuti ranga risiko mazuva akagadzirwa bhaibheri. Asi rinonzi armhole kana tichitarisa takatarisa chirungu chemubhaibheri. Armhole mamwe maversions anoriti armband. Kana kuti vari kunyora maversion manyowani izvezvi ndo vanoriti wristband, but kudhara kwaakusina izwi rekuti wristband, kwaakuine rekuti armhole. Vanhu vaipfekedzwa maarmhole vakanga vasiri vanhu vaIsraeri, vakanga vari vanhu venyika yainzi Moabhi, kwainamatwa mwari ainzi Chemoshi. Akanga ari mwari wefertility, ainamatwa nezvinyangadzo zvechingochani, chingochani rume nechingochani kadzi nekudhakwa. Saka vainamata Chemoshi chimwari ichocho, vaisungwa chidewe mumaoko chakadhirowewa zvifananidzo zvaChemoshi wacho. Ndokwa chakatorwa chisystem chema wristbands chichizotaurwa nezvacho naMwari kuna Ezekiel 13. Saka toda kuti tange tanzwa vaprofita vaIsraeri vakanga vachinzi naMwari, Ezekiel prophesy against the prophets of Israel. Kureva kuti Mwari une imwe nguva mubhaibheri yaakatuma mumwe muprofita kuprofita against maprofita. Zvichida usati wambosangana nevhesi iyoyo, vhura bhaibheri rako uvhure Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi 1, uchanzwa Mwari achitaura in no uncertain terms. Ezekiel prophesy against the prophets of Israel. Zvinozvundukwa navamwe kutanga rini Mwari achituma muprofita kana muparidzi kuparidza against vamwe vaparidzi. Zviripo hazvimbotanga nhasi apo pazvakamboitika. Ezekiel 13, muprofita waMwari akatumwa kuti aprofite against vaprofita vaIsraeri. Verenga vhesi 1. Zvino shoko raShe rakasvika kwandiri richiti, rakanga rabva kuna Ishe rikasvika kuna Ezekiel, rakati kudii shoko? Mwanakomana womunhu, Son of man, profitira vaprofita vaIsraeri vanoprofita. hazvizobudi zvakanaka mune